Imbwa dzechibhoyi majera kudziona dzichigadha dzimba. What if ndakakudzai kuti uyu usavi? I think eating dog meat soup has health benefits. Atenga nekuruma nzeve. Musafunga kuti uku kuactor itori nyama yembwa yehuhu imbwa. Mukuona kutsvukira kudai so munogona kungofunga kuti kudai mbudzi itori imbwa. Iyo isupu yembwa iri kuiswa umwe ichipakurwa kudai so itori supu yembwa. Handi mukuona mapanga ayo. Zvangofanana nevanhu vanenge vatori pabucha chidai. Vachitokuchekera nyama yako chitenda. Avo vanhu vamuri kutoona neuyoyo ya avo tu vari kusaidi uko vanhu vatobva kudzimba dzavo vatosiya vatodza mukadzi wavo kuti ndangenotenga nyama yehuhu. Mukuona iyo ewe pati kutsvukira kwayakaita uku zvakasvika ndakusakara nyama paita usavi. Una avo mai vakutomira vane redha. Kuda ndo muridzi wekarestaurant. Handi muri kuona kana muri muno muZimbabwe munoenda kwamereki kunotengeswa huku nepoko. Uku ndo kwamereki kwavo kunotengesa imbwa. Vanhu havatoya kuzogocha. Vamwe vanotonzi uye mutotenga sausage, vamwe vachitora yekunobika kumba sezvamuri kuona izvozvo. Alright, vamwe venyu mogona kungotya moti Hasta mazuva ano akuita zvinotyisa. Nezuro akaposta video remhuri inorara mukofi. Saka alright, todamboitirawo nehana nhete, todambokutaridzawo zvinhu zvokuti mufile zvakanaka. Alright, pane iyi foundation iri kuzviti inobatsira kurescue imbwa dzichitengeswa idzedzo. Vari kutotiwo vanodzisevha hamene kwavanodziendesa. Handizi hangu kuti vanodzirescue zvechokwadi here vachidzibatsira kana ndezvepakamera, but kutori nemakambani maorganization anozviita vanobatsira imbwa kuti dzisadyiwe. Handizi kuti kwavanodziisa hangu kuti ndekupi, asi kana vasingazodzitengesiwo kune amwe mabhucha vari kuita mwoyo wakanaka. Sell or purchase dog meat for human consumption, but it's not illegal yet, so I got 2.5 pounds of dog meat right here straight from the butcher. Kuita nyama yepoko kubuda mafuta nyama yembwa mafuta enyama yembwa. Monyora mucomment section zvamuri kufunga kuti zviri boy here kudya nyama yembwa ende kuti muno muZimbabwe zvinoita here kuti titange kudya nyama yembwa. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Hasta ndiye PV.